Ndisangore hombe. Yaya kakatora mukombe. Angoma ndiri muhombe. Ravura futi hombe. Angoma ndisimudiki. Sharudziko msingarire neambuya. Ngairire ngwere mushauyo. Ko ingidi nomzela Freeman. Aiwa, andwazirwa. Hayo mbana muchimwemba zvangu. Donzi DJ Sparks. Ndisati dimeni. Aiwa. Apakam, abo. Apakam, abo. Usimsa DJ Sparks. And our tingla, Masabinexi, Dressenia Masoxi. Ngere kunezia. Aiwa, ndadze kuzia. Awutaze kuiza mambo sangana. Ando zati kune ngwere hombe nopedza ma sports. Notoziya tadze uziya. Samubati wa Facebook wetu. Pa Facebook bati no but ndongo batika ku TikTok. But create a page on Facebook foot. Ida fuka ndibakudza ndibatikika. Kusatonzwisisa zvese. Shandibo. Po DJ Mrise. Long time nemakurokoto egoredzo. Ndedu yes. Kwanguri sei ku Malawi? Malawi kwanguri bo we had a great time. Makanakirwa? Takafadaya baba. Ndakazviona zvangu ndikati haana kunakirwa. Takafadaya kuti mchana. Aiwa, kochi zvamamafambira beside kufadaya zvamamafambira. Okay, zvatatafambira it went well. Oh. Yeah. Alright, I think nyaya dzako dzotizvitaura zvamamafambira but muri Zimbabwe tisati tatanga ndofunga muri kuona nhasi tina guest nyama tine ngwere hombe. Saka bachapisa musari. Oyo po bachapisa. Alright, I know. So muri Zimbabwe, don't forget to subscribe, like and share. Kaukona video rino ku YouTube gara subscriber pana patinogara tichingo tichinokurukura nyaya dzakasiyana siyana sana asi tine ngwere hombe inini zvo chiti confused welcome ngwere hombe wagwana Bo. samunonzana ngwere hombe zita renjecheni Troy Parian. nogara kupi Pasontupa hope tinowanika paTrabablas. Nowanika paTrabablas. Alright. Sa muri makore mangani zvizvo? Awa izvozvi ndine 6. Yes. Sa makatanga zvekuimba rini mudhara? Izvozvo handisasiyewo manje. Kudhara chiri mudika. Akatangira mudumbu. Mati makamboenda kustudio makarekodera? Aiwa tamboenda edu. Matamborekoda? Oh. Right, Shandi. DJ. Last ngwere hombe panapa. Ndika ngwere hombe is a champion. Bosi handikuona mukombe apa. Ndiyakawina Cup Clash 2025. Wow. Akapedza plus hometi yake nasahana sokamboibvisa kanzi kufu. Kufu mama saka ndaindara sataimba ndika sataimba ndabomboya tsonzwisisa imimi Silent Killer munomuziya ntazomuziya unomutera zvekudaro music yake yanofarira ndepi aiwa yakuti musharudziko msingarire neambuya ngairire ngwere mushauyo. But makambomuona here face to face? Ndisati zvangu. But unombomuona? Saka ndokutsvagire ngwere iwona? Ewa munongondichagirawo ngwere iyoyo.
Shandi majishanda kubaishamsika zole achataura anything. No, I'm surprised because I'm sure I live for 6 years. Don't daisy about. I want to run things 6 years. 6 years the time maumbwe. Some not call it Ngorombe. Ntadza kwenda. Ntadza kwenda. Grade 1. Isho kwenda grade 2. Wakwenda grade 2. Yes. Mete mongo. Naziza. Opsi kids. Person 1 up. Person 1 up. What I eat. Aje baba jeje ni asara baba. What I eat. Saka iwewe mede mongo nanzana. Mede mchikonengera. Mede mchikonengera. Wanoroba. Wanoroba. Wambo imbirere. Wanoziye kuti unoimba. Amatadza kushusiya. Watomboimba. Watomborovera freestyle. Antadzika. Antadze. Alright, ndarati ndimumbotoere freestyle wandira. Matimbose timutanga timbonzwe music zvite zvifambidzana mastatement. Ne music. Ndati ngoditoverayo song riti mune. Apakam. Sangorehombe yaya kakatora mukombe angoma ndiri muhombe ravhura futi hombe angoma ndisimudiki Bagam mugomba unochero rimwe agomba musoro pemakomba shanda pendose chikomba tisikatichi kupisa mabomba yaiyashumbawo honda tamecha kuwabvisawo ganda vandapinda nakasongo kasongo kajirike musango akanotekwa nemasombo chikomba munochiziya musombo munoziya kupi wamukuimba Saka ndiana nokunyorera zvese izvi. Hapana zvangu. Masango ndongoita hangu ekufungawo. Okay. Chibaba hatana chokari chibaba. Autombonyore paseri. Handinyore. Unongopinda mustudio. Utongoimba. Kowamba chimboimba kane zvangu. Donzi DJ Sparks. Ndisati dimere. Hawa. Apakam yabo. Usimsa DJ Sparks. Enda watingra masabinexi. Jwesenia masoxi. Endrachi. Alexi. Endrachi wari happy. Happy. Ufesenge sudara pasta. Azifesenge sudara pasta. Abana ndikuna kuzoti ndika. Wapana wanono tukapata singu pa MGB. Wanozorwa naye ere? I think avakusorwa naye. Because you can't say but this ecological. Asiya kuti Sparks. Anoraima namazepinix. Namazepinix. Akalaksa ndamtekera amasocks. Samda. Ndachikubvunza ibaba kuti makambona rekoda music here. Pane song makamborekodera so far. Inonzi dzakawanda. Dzosvika ngani? Ndichazoziyewo. Asi dzakawanda ndini? Chimbotimbira 1. Takavata musakadeya. Weto zvinotunge iyo akangwara. Isitikopusha mubhara. Takavata musakadeya. Tatomecha kuwafuchira omugomba. Wakayava nenhomba chinzo. Kachade. Napinde kapati. Pepi wate. Ndimwe katembeya. Mawani.
Bawani mda. It's okay. Right, so manager wako ndiani? Manager Malakai. Wanza manager Malakai. Right, guys, just mudaiza manager Malakai tuzombunza kuti manager Malakai wagwana. Wakasangana sei na manager Malakai? Angondona opa kuimbawo. Ndangoti aiwa ndomani kana manager Malakai. Right. Momzi na mdara rukuti? Momzi na mdara. Aripo pateni shwabo. Wakakula? Unatoza momzi na mdara na kumedo basi? Sana hazo watoza na kumbe ndo wix? Sayo kwa waka wina o cup clash. Watendi samari kuna momzi na mdara? Wow. Sa cup clash wewe... Napana watu confused. Napana watu confused. Right, asu cup clash waka kongwele mbele diku nezio? Aiwa ntaze wizia. Autaze wizia mamba sangana? Ando zizati kune mbele umbele peza ma sports? Notozia ataze wizia. But you anakundwa wewe na ngwele diki ndeni? Ngwele diki ndio inozondikunda manje. Wow. Anokambira defeat. Muna believe ati mkoma wena ndini? Alright. Ndapafarira. Sasa ndichaita ndika? Andapa shukuru zvako vhuru? Last year wakati nambani? 5. Amupisa. Uchara chokwadi zvokana namba 5. Uchotara chokwada. Class menyu muri vangani? Class menyu muri vangani? 23. Waita number 5 out of 23. Aba pusha. Unopusha kana. Wa samchemba rini nangwele diki. Collab. Unaide collab yacho? Ntaze kuida. Utaze kuida? Ataze kuida. Ntaze kumuziya. Mchemba rini? Njazo ziyo manje. Botuda collab ka? Nchatana na manager de mumbe mimi sasi wantu unoda? Andi unoda kuimba na ngwele diki? Antaze kuda. Zvesa atanzi? Autaze kuda ne? Sasha untaza chii na ngwele umbe? Apana. Munopedza ma sports? Aiwa nopedza zvokudaro. Waikosera kuti ngwere umbe wakatumidzwa nani? Andega. Right, saka unofanira sendikila nani kuti mumwe munhu anoimba? Nakasero na TNG. Bombo. Glad. Na Bad Boy Katero? Na TNG? TNG na Bad Boy Katero kwa sadara wapana kuhublimu. Awari kwa kwanza, kwa wingi dino mzee na Freeman? Aiwa, anduwa zirwa. Ayo mbane. Sikono siya vapiwe vanoimba zimtanzo? Siya ngwediki silent killer. Kwa mchoko King Alpha. Ngwere ECD. Ngwere Master. Ngwe King Zuda. Mbana nuziyazo mara ni kwa hukumu. Mbana anaziyazo ngwere. Ndikevisha. Mbana anaziyazo kutika kungwere kwedi tata ngwere ECD. Silana ngwere Master. Ana ngwere Master. Zenyu sevamwe zvatinenda. Vastepu mama anenda zvikitikira anazichi. Alright, aiwa iri bomb dara. Ini ndafara kutala nemi. Andika. Saka muchini tomborwa rimwe ngoma yetu tutodaidza manager tuchase. Atomborwa rimwe ngoma. Mangoma kwani. Manager. Bakam. Kufu, Rufo. Ngwerio kumbe. Akufu, Rufu. Ngwerio kumbe.
Hasikemwe unoera. Hataure babandikaterera. Makarepa mchinjikwa. Misotso pachirera. This is two person now. Musafe makaterera. Pulo. This is two person. It's 2 person now. Oyo. Ade nayo. Bagamu. Rufu. Ungwere umbe. Okay. Hasikemwe unoera. Hataure babandikaterera. Makarepa mchinjikwa. What? Misotso pachirera. This is two person now. My way. Musafe makaterera. Ndaona stara na shadera. Padzikamwe unoera. My way. Zika. Dzikamwe yakadzika. Dzika. Dzikamwe nanopunzika. Mama. Ah, but my son my favorite kakuthi mapenza ro ama sports. Saka songa mina zofana ibinde ipi ma songs eni. Stunda fete. No. Mama nje bodi pa jidunda fete. Chiborera jidunda. Oh. Hey baba ndikasimba mzamala. Singezawira mutsara. Tingwere umbe. Sabachapisa mtasara. Chitunda chifete. Chitunda chifete. Noremera mwenewe power. Noremera mwenewe power. Abantu kasima mzamala. Singezawira mutsara. Tingwere umbe. Sabachapisa mtasara. Chitunda chifete. Noremera mwenewe power. Chitunda chifete. Noremera mwenewe power. Right. Ndosaka kadzingwa kwatete. Ndinanegure pamapete. Hongu kana kwete. Haya watondikwate. Inira nditonete. Eneta watondikwate. Haya. But but anyway. Sabat ma songa munonyora mega mdara. Ndinozoro wangu ndeka. All right. Apana bana kunyorera ngoma saba mbonyorera wokala na manager. Ewa ndinyorere shong. Nyora mega. Ndinyore. Nangweta yekufungawo. Sa unozwa siku kuti songa yapera na ingwira. Uzogona kuenderera mberi. Boss. Unozwa siku kuti songa baba. Unokushasa rhythm. Ndio anozana kuti ndikufana kunyora kusvika kufunga kusvika hapo. Rhythm rakapera ndo panosvimia manje. Kana sina kupera mama mjendo. Amire. Next generation. Boys. Aiwa, ndara, thank you very much. Ndikuuya ku studio kwedu. Unza tafara. Nozi. Tafara singaite kuti maya ku studio kwedu nasa. Saka amene muchire mwe songo kupezire. Yamotu tapedza. 2. Ome 2. 4. Manager. Akam. Oh. Apakam. Oh. Akufu. Rufu. Chizo. Hasimsen. No, let him. Mr. President. Ubudza magaga masokse matumbo. Jese ichi Google chidembo. Ndati gonzo arine tere gonzo. Reto ndigira pi tere gonzo. Na petra ndatori kise gonzo. Pulo.
Mapesa makisa gonzo mdala. Ha? Asa amushike gonzo ri. Ha? Amushike gonzo. Anditi. Ndimukudedzera vanhu. Alright. Miki ndikiro gonzo. Ane rimwe anzofana rimwe ka. Tombopula ichi. Ha? Tutorwa ichi. Next DJ. Next video. Bo. Apinda na manager umala. Akwese akala. Tapinja ni makala. Akwese ai. Lapinda na malakai. Akwese patrui. Intrati ai. Intrati bangsoroi. Hey, a party boy. Elephant. 40,000. Kwese ai. Ani mama manager mala. Intrati ala. Intrati atala. Emandati ala. Magai bamda. Confidence kam. Confidence dziripo dzakazara mnda ramai makadaro kamnda ndika. Ramai muchiro mangoma ndika. As long as mama namdara chikubvumidza chiti ramai muchiro wachi mangoma. Ramai muchiro mangoma ndika. Aiwa, thank you very much nekuuya ndika. Saka munobatika paFacebook ere? paFacebook bati ndongobatika kuTikTok. But create a page Facebook foot. Ini ndafunga kuti parikudza ndibatikika kusatonzwisisa zvese. Ndafunga ndisatonzwisisa zvesocial media kuti ini nangu handipindika adziwo paTikTok ndo pamunobatika. Alright, as I think mufana kucreate futi mchazo manager ndika wacreate imwe account futi ndini Facebook. Mugara mchibatika futi paFacebook ndika. Aiwa, magai pamdara. Thank you very much nekuuya. Nogona ndichaka paTikTok. Panzi chi paTikTok. Panzi ngwere umbe. Saka ndikutsvaga ina. Munozopindura message yangu ere mnda kusendera message? Ha? Munozopindura message yangu ndakusendera? Papo man. Ndopinda. Ndopindura. Saka papa. Only to imagine that my son is 3. Saka so fungo in 3 years time bananga kuita. Unakuona ari. Anyway, thanks Ndara manager. Tona mbona mkana umbotana na manager timu 1-2 timu nzuri manager rukuronge chi nempara we. So guys, now tina manager wangu ere umbe. Ngwere umbe. Manager murise. Tinopara makadiko. Murase. Aiwa trinani. Wapana mune maona kupa. Wapana msimuto pandudzo wapana wera. Ndike nchiti. Chinoitwa ndechoti geto rakakomborerwa. Saka wapana vedu vekuti chipamba mastreet. Tirawamwe vamwe vanenge tunozvipo zvapana. Tamfano. Saka tamhanyiwa akadai so kunobuda nepapo. Alright. Saka kunogara ngwere umbe kunogara futi ngwere diki handisi? Yeah, ndizvo. Okay. Saka maita kaamboro collab. Ni ngwere diki. Munoziyana ere ngwere diki? Yeah, ngwere diki toziyana. Ngwere diki yakatobva kuno. What do you mean yakabva kuno? Ngwere diki yakatangira kuno. Ndo wakaidiscover? Yeah. Kozi tine mwembano watishenda naye anonzi Meda. Lloyd. Okay. Saka mfano wekuti ngwere diki mawira akaita mfano wekuti Meda engeri ngwere. Meda tukutauri. Okay. Engeri ngwere but Meda atrakira aita. Atri kutraka sono chita ngoma ndirimwe mfana kandaona. Mfana ikako kanitazi? Kanogona. Asi ndakauza kuti kanofana kuzobatika. Okay. Yeah. But chikazonoitika ndechiti pa day first day rataura izvozvo mfana ndakazomona achiuya the second day ari egg. Okay. But mfana ari egg vataura kuti no ndini mukomana wamaiudzwa naLloyd Wayne saka ndaiti ndimborochi. Mabe samashanda kwengwe kare but sandimaito mpusha pesa. Right, chinoitika ndechiti mfana yataishanda as a movement. Taishanda the BKM movement. Okay. She wrote Bad Boy Katero movement. Okay. Bad Boy Katero, I see. Bad Boy Katero, so I got last week, but on. Yeah. Yeah.
rumwatienji yeah saka imimi movement yo zita rake ndo movement yenyu right ndo jeso redizo yeah bad boy okay saka movement menyu bad boy yeah asanorova bad boy yeah nguwa bad boy anogona shandi anorova azenziro saka chinoitika ndechekuti samazosukwa pamina nangweredi zvakazoshatira papi chakaitika pane ngwere diki atingati chakasukwa but chakanoitika ndechekuti pangwere diki pakanoita taishanda mumwe ataishanda nanzi anonzi Gonzalo but tiri movement Gonzalo akakwatiri kati anobwe ukoneni ndikufunga rikimbotora mwana ndimboitawo zvandoitoona so ita anotobuda nemwana zvotingati akatitsara but munhu kutoti akatotiudza kuti but ngoti munhu wekuti pakatobuda nemwana ima musati mataona kuti mwana adatonhoputika putika futi zvekutodaro ndi ya kuite zvekunyama yanganoone Gonzalo but as two anyway still movement Gonzalo ndiye ari kumanager mwana no chikuite Gonzalo zvemanje asiri ari kumanager mwana kuzi Gonzalo izvo zvakazungwa meno nyaya dzake dzakasungirwa but so far mwana ari kumanager yona anonzi Super Tina Shepherd okay but hayi ringori timu redu ringoti tiri muchete nini okay samukurongera chimbano anga agarapo umbano tiri kuronga kuti mbano anofanira kuvhura mandandi okay chinhu chakakosha ndechekuti apotochiona mumashozi zvinobatsira ndi saka namba dzenyu kunoda kuzokubatai waida kubata mupfana wada kudhila nemupfana vanokubata ipapi alright namba dzangu 071 246 8548 alright komdhara pasocial media mupfana akubatikeni mupfana akubatika TikTok chete anenge asingazoziva TikTok ndiyo inenge ichimunakidza iye anenge achinakirwa nayo nanguva yekuti anongoziva kuti chakuda takuvhura TikTok okay understand yeah but choitika ndaiti paFacebook iripo account yake anonzi Ngwere Hombe page rake asi motoposta zvekutodaro yeah totoposta but anyine kuti takatovhura page rake takatovhura maimani okay imwe wacho kuti muri wamanje yeah wakude zvekunyema saka munoziva ramba muchingopusha nekuramba muchingochengetedza mupana uita renda rakaipa confidence 100% ndabelieve ende zvese haingori nyaya yekuti haada ngoiswa panodziya chete otherwise mudziyo wenyika aiwa maita basa mudziyo wenyika unofanira muchengetedza. Thank you very much manager aiwa tuseme aiwa maita basa vakaipa ngatimbokondenya neshow lerbo Shanti takutanga kupinda manje matini okay right guys ndafunga maunzwa nekuona Ngwere Hombe ichiratidza chipo chayakapiwa naMwari. Shandi tatapinda mune nyaya dzatati tikurukure zvadzo pane nyaya dzakawanda wanda dzanga dzichiitika manga musipo pane mbavha yekuguruwe henzi mondi ainga muti kaiti mbavha tatati pasitara mondi yekuguruwe yakazobatwa ende pane zvinhu zvakawanda zvakaitika tichataura futi nyaya idzodzo then Prophet Passion Java vakati gore rino igore rekusungwa saka vanofanira kuva very careful pamadhiri avo especially mapolitician hanzi igore rekusungwa rinoe then Prophet Walter Magaya vainguti gore rino pachamhanywa this year pachamhanywa saka nyaya dzoda kuti dzikurukure then Prophet Endlo from Bulawayo vakati pachamhanywa futi but saka vanofanira kuva careful dzodzi nyaya dzatinenge tichase tichikurukura but ndisandapinda panyaya dzese idzi ndine yambiro in fact ngatingotange nengoti happy new year kwauri tatambona ndisataona handandika last year happy new year mwangu zvakosha izvozvo then ndine yambiro ona panga ndiri paholiday apashandi ndemedita something kuti vamwe vanhu vato dangerous kuona chi vanofanira kuti vangwarirwe nevarume anditi vamwe vanhu vato dangerous maretired anenge akunogara kana kunana anenge atamba pressure panapa para apedza bana anogara na kwekwe unomunzwa kuti kwekwe kotonhorera kubva svika uroro
Because kuti rataimboti vanhu ngave careful kune masisters anenge azoenda kuchechi atendeuka anenge ayobva ine zvanongwangwarire futi maretired pane maretired ari kuenda nana Karibo inde munhu akatombondovhara mari from Karibo Azvinoonekwa. asindavhara kuti munhu Karibo Muyenzi maretired ekuharara maretired anoita nekuvhara. saka gore richitanga so ndofunga ratanga zvakanaka kumazimbabweans because munhu wese angangone shungu neshuhiro dzekuti mhondi ngaichibatwa kuita kuti tisarambe tichirasikirwa neupenyu hwevanhu. Saka toda kutenda because pakazenge papinda polisi masoja vanhu vakawanda isi kuti mazimbabweans ese munhu wese angangobata neuku neuku kuti tikwanise kupedza dambudziko. Yeah. Saka it is what it is, but mveso yakuti ndichiona video mveso yakuti angari kupenga umu. That guy antingari haatozibo. But man angaita mhosva dzakada dzokura vanhu vasvika ma19 amana tingamitiwo sei? Anofanira kungoyemwa vanhu veve. Because wakanzwa mareasons muZimbabwe makutyisa makuhwa akuurayisa. Hanzi nditete here ndigogo here vakati ndakauraya. Handakavanzwa vachindinyeya. So be careful. Vakaita makuhwa acho. Vakaita makuhwa wrong timing. Tinokwara. Saka moziya kwamunoitira makuhwa but I think it's a spirit yanga ichitongofamba zvimakuhwa zvinoita sisi dzangu nyayawo dzoda kungoita sisi. But vanhu vakawanda takanyewa vanhu vakawanda. Iye wacho kusvika paeji yaanga asvika iyo yandika akanzwa chinyeyiwa kakawanda ngaasanyemedzera kupenga. I feel like itori mhepo and iye wachona mental asbo. Because munhu unosekeka uchizvo zvanzi ndakauraya chiko uye achitoseka. But still chatazongofarira edu semhuri yeZimbabwe chekuti munhu ari kuuraya vamwe vanhu abatwa ende mutemo ndiwo unozoziva kuti toita sei nawo. Kuna namazvikokota vari ikoko vakadzidza zvinhu zvakanyatsoziva kuti munhu ndachingadaiwo tingapa mutongo wakaita sei. Vamwe vakambodaro takavapa mutongo wakaita sei vakaita sei. Saka tichazongonzwawo kubva kumutemo, but mukubatwa kwake like zvakambotara kuti mumwe nemumwe angakuita sei angakubata nepakewo nepaanogona napo kuti munhu aita sei abatwe. Pane vhidhiyo takaona Prophet kuda kwashe Jose wakaendeko kanomita nemasabhuku wamita nemasabhuku wakati ngatitei prayer wachingobva kuti amen mbavha yaibatwa. Wow. Akabatwa basi. Uri kufila proud. Ava mama ndikufila kuti at least tichine vanhu vaMwari. Aya vachirimo vashoma but tichinawo. Vashoma zvavo but at least tichine vanhu vaMwari andikuona. Then ndazopostawo video ndakaona kuti vamwe vanhu vaita problem yekuti aiwa no Zimbabwe. But ini chandoziva ndechekuti kana ivo andika vakanamata zvakaitika ndozvavanongoita even patinorwara nemusoro unongoenda unamata zidhani zvakwandiri nombonotsvaga painizi here kandase but chinozokosha pakupera kwazvo ndechekuti panamatwa pabatwa munhu. That's true. Ndozvinhu zvakaita se zvakanyanyokosha. Saka ndo dzimwe dzenyaya dzanziita se dzanga dzichiitika adzo madezi apfuura. Then gore rechitanga ndinaintervhenakera naProfet Pasho Java vachiti zvoni gore rino igore rekusungwa ende vanhu vachasungwa maministers politicians everyone achasungwa. Not everyone. Comedians skits makers ndozvaitawa. Then tiri panyaya iyo yandika Prophet Walter Magaya wakabva wati zvoni kuchamhanywa this year. Kumhanywa izi zvaita awamuranga clips okafuridzi so achimhanyisa rapta fura ipapa asi vakazivakavideo kako karutorwa ndiripo maona mamanyiraita hadziguriri pachafura saka patechimhanya tichibva kupi tienda kupi pachamhanywa no ona kana iri nyaya yekumhanya kapanenzi pachamhanywa ndika pane nguva dzati no zvese stable
unenge uchingomhanya whether kuvharavhara polisi uri kuvharavhara ukutiza polisi yacho kuti isakubate nhasi ezokubata wako musi ukuti yada kutiza bhodha pachamhanywa ndo I think ndo meaning yavaida kuteedza kuti kutaura then pane prophet foot from Bulawayo is one of my favorite ndotobelieve kuti anoona zvekutodaro anzi prophet Ian Ndlovu vaitira kuti zvoni ivo manje vakati zvoni waona vanhu vachimodhela nekunyadziswa vachifamba so vachimodhela vanhu vachiita se vachinyadziswa ende nyika iri muAfrica havana kuzotaura kuti nyika ipi asi vakati nyika iri muAfrica ende vanhu vachasungwa ende vanhu vachanyadziswa saka uchanyadziswa vanhu ngwarirani unogona kunge uripo palisi rekunyadziswa I rebuke ndipo ndiripo ndichingotara nyadza ningazosungwa kwavana asungwa futi ninganyadziswa akaona saka ndozvatinenge tiita se tichiita saa ndo dzimwe dzenyaya dzachitika ndozvachiitika gore rino vanhu ngavave careful guys tikutora nyaya dzimukuseka reka ine comic way but unofanira ngova careful madhiri ako aunoita because kana zvataurika so zvaramba zvichidzokorodzwa chetu chenjedzo iyoyo because prophet Ian Ndlovu aitaura kuti zvoni hazvisi kuzoregedza kuitika zvichatongoitika but just because wana DJ Sparks tichange tichinamata zvakasimba kuna vashoma vachaita se vachapona but time ika ichinge yasvika like izvo ndikutaura kuti prophet Ian Ndlovu anozotaurawo gore anotaura nyika ndasei but vakati kuchamhanywa kuchasungwa vanhu vachanyadziswa mukunzwira umwe saka ngatingove careful kumabasa edu kwatino zvatinoita mamwe madhiri ngatirambei asi ese madhiri atofanira kuita mamwewo asi ako tingoziva kuti dhiri izvi zvikaizvi mulife izvi ndezvananhingi ngavaitawo isusu pachasvikawo zvedu toita se tozoitawo saka toregedza kuramba tichiita se tichizobatwa tiri munyaya dzinopisa idzi amen une chine imwe story Shandi okay hanzi Shinsoman arrested in connection with drug-related offences. Danzo father hanzi vasungwa nenyaya iri related nemadrugs. Azvati madrugs izitaombe. Yeah. Hatizizivi but tozvati anongoro ake mabhiasi. Asi tu nyaya ika inaniswiziyani nyepo ndatongoinzoonewe sekutora kwakuita ega tizoikomende tamboitonga kunzwawo kuti nyaya yacho ndirichokwadi here asungirwa kupi pane zvakabatwa inazvo ikati anga asina pane zvachii ibhurongo here ichii you understand then tozotosutana nezvayo amene kana vine imwe no asisina right anyway guys ndozvakatinazvo muzvara nasi izvozvizvi kuti mumbowana muchimbotandara muri kokoko muchiita se muchiita gore dzvai rapinda ngatingotraiwo by all means kuti tingosatambe nezvinokuwadza ngasatambire padhuze nezvinokuwadza ngatisaskipe prayer. Don't forget to subscribe, like and share zvamunenge mangoonawo zvatinenge tichiita se tichiitawo munongotionesawo mucomment section imomo kuti ano izvi maitira mukuti asiwo then toita newe hamune nichida kuti tiite nayo with that 4